Simon Patrick ndiwe. Rupande Oliver ndiwe. Changamire nyaya pamberi penyu nyaya ndeyekuti ndinoda mari yangu yandakashanda kwemakore 7 yanemodza kochitupa nemari yayo. Oliver, nge usina kuuya leo. Pandakauya pandakapuwa summons yekutanga ndakauya panapa pachikumbiro kuna clerk court ndikati ndinoenda ndakabatika ndalikumbira kuti mutipe rimwe date achibva wati postponed ndozokuziisa ndichakufonera so hawana kundifonera ndakatozongoona yacho ndatouya futi mande yacho ndichitotsananudza kuti aiwa ndinacho ndatoshandiswa kuona yacho judgment. Taura nyaya yako tinzo kuti zvakafamba sei kana kuti pamusoro imambo zvakaitika ndezvekuti baba vane stendi yavo saka inda itsvaga nzvimbo yekutenga. Zvakaitika ndezvekuti baba ava vane munda wavo uri pariba saka ini ndaitsvaga munda yekutenga saka ndakasvika ipopapo pana baba ndati ndikutsvagawo munda yekutenga zvanzi pangu ini ndandikutengesa asi ndoda munhu ari honest wandogona kugara naye ndombowo piece of land mari yavo inayo kana uchida kunogona kushandisa ndotarisa maconditions acho ka ndomba mafarira ndikati izvi zvinowanitika zvinowani zvanzi ndokupawo apa kusvikawo nepapa tabvumirana kudaro saka zvadaro tatanga kugara zvikanzi inini todaita maproject ekufuya nezvipfuyo saka ndoda kubatise zvipfuyo zvako iwe tikati aiwa hai nyaya yakanaka sho wakatanga kuita mbudzi dzavo dzakawandisa huku kuma400 matoki mataxi zvakawanda ndikawachengetera mune zvakanaka zvikanzi pei yako ilendi iwe handisi kukupa cash ndikati aiwa haisi nyaya ichinge iriyo nyaya yakanaka ilendi yandakupa ndiyo pei yako ndikati aiwa iyo nyaya yakanaka pamunda apa ndakakwanisa kuwata round kitchen mugodhi netoilet ndofamba kwenguva ndikati ko zviri sei tikanyorerana kana kuti madzishe kana kuti masabhuku enzvimbo ino kuti wazivewo kuti ndozviri zviri kuitika kuitira chemangwana ini ndichagona kufuma ndisipo kana kuti ini muchagona kufuma musipo vana vedu vanhaka dzedu kavanenge vakuzokwidza vachitadza kuti kuwirirana zvanzi aiwa iyo inyaya yakanaka bambo saka ndipowewo mazuva ndendozodindoya ndokupa zvinhu wakai kunokwasvika ukapedza 3 months amakwanisa kuuya mazuva ari kufamba wazouya zvanzi aiwa ndakufunga mwanangu zvandichaitaka ndine nzvimbo yandakapiwa nababa wangu kwasharara kandopa ndikufunga kuti kupa ndikati pamukuru kwasharara haichaiti ko zviri sei ndikatsvaga pamwe ndotenga pamwe tobatsirana kutenga pamwe ndowapawo round kitchen nemugodhi netoilet then ndosvikita kuenda apa ndosika pakadza zvanzi baminidza murikutaura ingano hadzinyatsi kuita kana muchida izvi zvindakutanga kutobvira apa mazuva kutofamba tamu 2019 akuenda kunopera saka munofunga kuita sei zvanzi amirawo nezvandakuita hakuna kupera madhezi ndizone mapepa ekoti afro mandatiponda mapepa yangu faita judgment ndakuzotaurawo tiri kukoti iko ndokubangura wakatanga mai kundirifeya kuna wetraffic zvikanzi mudiwa ipo ndaenda iko kune mapepers ekoti zvanzi ingoni nyaya yakanaka kanga achadini nzvimbo yake unofanira kuti akubhadharira chete zvotopera mena vakafonera vakakudzana havana kupirirana hazvina kupirira ipo papo vabazoenda kumakara kupolisi mushure mekutaura mudzimai wangu asina kupfeka ndisozoti nyaya iyi kana nhasi nyaya iyi ndoda kutsvaga kuziva kuti ineuti taenda kupolisi hazvina kufamba zvakanaka zvikatsipa tsipa wakazopedza masports manje ndikati ishe nyabereka newamwe wake ndo wakazouya saishe zvanziko iyo murungonetsira chiko warupande apo wanipa stendi pawo ndikawatsanangurira nyaya zvinonzi aiwa iri nyaya yemari yawakashanda kwe7 years chisuduru then iwewe kana wakuzoda mari yako ozouya uchimbomupa inguva handina kuziva kuti idhirirawo pamwe chete iro rii shuwa ndakateedza sevanhu vakuru ndikateedza usuduru ndasuduka kunopera madhays zvanzi zvizvi nyaya zvidziyo siya zviripo bhosi pane munhu aripo ndasuduka kuti ava kicheni yenge yeuswa yakabva yapiswa zvidziyo zvangu zvazviri zvikabvatsva zvose zvatsva ndakadzoka kuna ishe nyabereka wanyabereka ndadzoka ndona zvinhu zvangu zvatsva zvanzi nyaya iyi mutunidza handizivi kuti tichaita sei
inini hapana chandakataura ndakati haijegwawo saka enda kuna kanzira samanyanga ndaenda kuna kanzira samanyanga akatanza ini handingakundi ishari zviziva zvaari kuita saka iyo dzoka kuti kuna ichi unaamba chingorikandidzana ko nyaya iyi ida kutomboita sei zvidziyo zvangu zvacho kuti pandaenda paripoti zvikanzi inonetsa because toda munhu akapisa direct asi urikufungirani ndikanyoresa zita rababa chatidiwa ndikufungira because tiri kunetsana nenyaya yekuti anoti ibva panzvimbo yangu fana muti iyo chindibhadhira kushanda kwandakaita ndomafambiro akaita zvino ndazvona zvanetsa ndipo ndakazochinja makare pandazoya kuno kuzvinangara kuti nyaya iyi because inyaya iri kutondirwadza kusvika nanhasi. Ndisati atanga hangu nyaya iyo yakatotongwa kwamajistrate yakatoenda kwamajistrate nditori tichakwanisi kuti tiye andarukota isati yaenda yakatoenda kwamajistrate kama kutofana kutodzokera kwamajistrate nezvichemo zvenyu izvozvo action dismissed. Kuti zvese zvekupisirana imba zvese ndo zvokutaura kuti action dismissed. Hatikwanisi kuti tiitonge. Unfortunately, takange taitonga usina kuuya tisingazivi kuti yakatoenda kwamajasi. Yakatonga wakanzi kana usina kumuzivisa enda kuHighcourt. Kutokwira hautadziki mabona hatikazvizivi kuti yakatoenda kumajor street ikatongwa ikapuwa judgment kumajor street. Judgment iyi handina kugutsikana nayo. So kana musina kugutsikana nayo kutoenda kuHighcourt muchatodziki pasi motoende makukwira naye haikoti musina kugutsikana naye moenda kusupreme court kusvika yazopera kucourt court ndoda rekupedzisira. Saka hatibvumirwi nemutemo kuti titomboitonge kana kuinzwa kana zvadare izvi. ndinekubvunzawo kwandina asi kutsvaka ukaita zvinhu vane kodzero yekulipisira zvinhu zvese izvozvo ikoko zvese izvozvo unotondoita ikoko nekuti ndo kwayakatodii kwayakatoenda. Saka hatichabvumirwi isusu kuti tiitonge dare repasi. tinekubvunzawo futi zvakare handizivi kukurova mudzimai yangu asina kupfeka upameno munotoendesa kumapurisa yekurowa asoni nenhau yekupisira iasoni kurowa munhu hazvibvumirwi. Munoenda kumapurisa motomhangara kumapurisa mapurisa odi yoenda kuti iko kumajor street. Kana yazobva pamwe mungatozongwe kunokuwatirwa kuti mupuwe compensation mine judgment yekumajor street. Kuti takaidismisa nezvakati azokupa kuti angauya tikaipfuudza minhu yakatera. Ngatisimukire kuti aiyo kopi munozopa